Nyado is so KFC right now. Party ati mbona tunoshino ruma chichikasi. Sachi kuneza chi. Chimombo wambo kujikisa ho. Mpe wambo kujikisa kuti mbona kuti anozikwanisa. Chakaipa. Bo. Iyo uda zibyo. Chaona zvauri kudayo. Handa kuudza ere. Ndakuudza kuti iyo uda mare ere kana kudanda na Nyado. Wa bo. Tongoita samuri kuda mukuru. Boga. Taura kamda. Everything is okay. Oh. Boga mkuru. Nzayo. Ande toshka KFC sawi. Kwate. Aga kachimoja. Izoro goga. Aiwa iwe kocha mrojo ona kuru. Ne ayo hata tamboona kuti anozikuone. Achadzane. Chimbeza roko. Chimbeza roko. Sasa chinozigona. Chakaipa chibaba.